do I know this? Don't I know this? Me, there's plenty of things that I don't know, and there's plenty of things that I know. But what I know for sure is that someone that truly loves you in their hearts, or someone akakunyatsokudyira nezvauri chaizvo haaite problem yekuti zvonosvira so wazodai so hauna mari une mari kana papamberi apa because anenge achiziva purpose yake anenge akakudira. Kana wakanyepa uri kunzwa ka, kana wakabhaiza, because isusu tinosenzesa teme yekuti akabhebha kuda ukajuta neri kujuta zvinoreva chii? Definition yakujuta kunyepa, handiti ka saka iwe kana wakanyepera munhu handika munhu azoita ketchup nechokwadi chako ka akuita hidback kwauri ka hakuna kuzomuti uona ndo maproblems atinoona life anga kunoguna naengland kuno kurunzwa kanda kutora neexperience yangu yekunokunza kuna mwana anenge wakabva wakarorana kudhenu hanzi hatichakunzwe muri kumunzwa here? Muri kumunzwa CD here kana kuti inini hamutandinzwe? Ndio muri kumunzwa here CD? Unokata urachindibvisa CD vari kuti hatisi kukunzwa volume yadii? Muri kumunzwa here kana muchinzwa CD saima likes tiona kuti muri kumunzwa here? Hello, mamuchimunzwa here CD kana kuti mamusingachamunzwe? Inenge yafreeza nombomuedha futi CD ndiri kukuedha futi. I think you are kukunzwa manje. Hands we can hear you both. Okay. Tangadasvika pa kuti hanzi kana vakabva kuZimbabwe mese vari kuya kunoku vachizodidi. Okay. All right. Iyo ikai nekuti zvochika varume vada kuwanza kahurume kacontrol kanenge kakawandisa sereke kuti okay just because ini ndini murume iwe unofanira kudada vanhu vasinga identify nechika mastrength nemaweaknesses zviri kuklasa. Kana munhu azosvika kuno kwazovhura maziso papi achiona pese paidzvanyirirwa uri kunzwa paiudzwa kunzi wambiya nehanda vanga vakati akona kuti but ambiya nehanda vasipo panapa ini ndindi kugara panapa ko mwana wangu ko vazukuru vangu wandirika akuda kuita the right thing for themselves ovhanzi izvo warong uri pabata. Ndizvi zviri kuklasisa zvinhu because vanhu panenge vakabatana ukoko kukuru ukoko vamwe vachona vakaita zvekurodzaniswa maarranged marriage anga ari ikoko ekuya kutonzi mwana wangu inini achatororwa nemwana wekwanhingi uko madhara anenge akatotaurirana uri kunzwaka then kuzoita vamwe vanororwaka pamusaka pepressure kunzi iwo vanenge navako vese vakachata iwo muchato wako azatauwana ende uri kutirwa kumethodist chete kwekwe kumadzimai azviite uri kunzwa munhu anenge asiri ready paanozosvikosvika kunoko manje kusisina mapressure ese papai uri kunzwaka akutanga kunyatsona zvaanoda akutanga kuzviidentify akutanga kuzviziya iye unzwa hakuna kwazvinosvika ndosaka ndakuudza kuti chikuru kuti munhu tanga waziya munhu wako ida munhu wako sezvaari hakuna kukanika munhu hakuna kutsuna munhu hakuna kunozouta munhu nekuti wabvisa tumari kusaka pavanozouya kunoku vachizonororwa patsva vamwe vacho varingoramba vangu vasingle zvingoramba kushanda sei. Nyaya yangu yandiri kuda ndekudai CD ukanipa 1 minute. Munhu nemunhu time yake inosvika, time nemunhu inosvika. Unonzwa just because the time yako yakaita it doesn't mean that automatically yangu inofanira kuita. Unonzwa vanhu vafanira kuziva kuti patience takatosiyana. We all should be treated as individuals, not kuti as a group. Kuti so just because of Leo mchato wake wakafadza Leo anozodzvira simaterekere kadai so rangu ndofanira kudzvira. I'm not you. I have to be me. I have to be Sid. You here and I have to let you be Leo. Okay. You get me? Yeah. Right. Sid. Watiwo munhu akakuhurira wangona kuti ari kukuhurira you move on. Ndikati inini zvakafanana nokuti motikari yokuitira mauyi kuti ndakutotenga imwe
motikari yekuitira ndakutotenga. Okay, basically that was a shortcut because ndokwatenge takananga ikoko. Obviously ndakanototi munhu akundikurira ka. If ndanga chinyatsomuda chazvanika, we'll sit down. We'll talk about it. Munzo. Toona kuti okay, pane masenze remorse rapa. Pane masenze kuti zvinokosika kuchinja here. And he ode munhu here about. And mupe ma-alternatum. I would rather plead. Kuti akumana manatilegerera kumana matumbu angu kumana kuna kubvuredzisa matumbu kadaro ndokumbirawo what should I make right ndiko kusangana pakati, that's meeting in between, negotiating zvangazitaura, not alternatum. There's a difference between giving someone an alternatum and negotiating. Kokubvunza kuti wahura nei inda uchitya kubvunza ipapo kuti nai baby chii chaita kuti undihurire. Izvozvo zvandiri ndizvanenge akuzokuudzera pamunenge makuzotaura. Chiura achingoti vakadza vahure unodzwa paclosure unongochitsvaga iyei closure yauri kuda iyo yekutotizvo wakuda kutongoziyawo but hausi 100% entitled kune closure yachona. Munhu museche zvanda kuti akada kudzoti okay hausoda kutaura newe zvino uyai munhu atondiitira noise ibva apa ivhoendoko akona zotira kuda kuzingira nepawindow kuzijambira nepawindow kukuvhunza saka iwo mapurisa because dai wanyatsonzwisa zvotakwasogara newe pasika dai akatogara newe pasi in the beginning but akatadza kutogara newe pasika because inongotori problem ukatona watobviswa uchidaro because akutoziva kuti haunzwisisi watosensa mhasuru because isusu vaafrica tinosensa masuru instead of the lyrics. Wakaudzwa ponzi okay murume wangu ndogara ndakuenda kurambochingirira tundise wakubate munhu pauro ukuzirokupi auchaona saka anoda kutyaka autotera tori pakati mapurisa wamuisa pabhebha yangu ese inona ndakadana nawo kam I don't argue. My ex sangwese, we never used to argue. We have a debate. You put up facts and points. Izo are still important as this. Ukurasa ma facts enyenye. Iyo wapa entertainment. Wapa entertainment manjika. Aujasiri paji pakuvaka. Is too personal? Yes. How many years? Been bare years. Anyway, I don't want to talk about that right now. Right, Sidi, let me tell you. Topic yako. Ndio topic yako yana iri. Topic andina ende inoi. How do you catch a cheating spouse? Try. Okay, what I was saying is that you're saying that how do you cheat? How do you catch a cheating? Uda kuchaga fault, uda kuchaga problem relationship and don't go looking for it. Why can't you just be natural? Trust the person that you are with, love that person, be content kuti iwewe you did your job. Kana zvakazongouya zvakadaroka. Then you have to blessing in disguise. Why go look for it? Okay. The reason why I put this topic, inbox person handy. I really think what I really think Tom Bata say that's why. Okay, ndikupe advice. Ndikupa advice zako. Ikutoti vanhu vakadaro konono yakadaro vachidaro. Yatonye vantu yagara nonetsa kupindira. Nhasi unoipindira utoti vanhu nochita unonzwesoka. Iwo kavamwe uchina ma-strangers you've never met. Andika. Saka be positive about it. Because you never know kuti mumwe munhu anozitora sei zvinhu zvauri kutaura. Uri kunzwa? Be positive about it. Otaura kuti kana achiita zvokufungidzira asakana zvinhu zvanenge awana ka. Muzototi no. Akona kufungidzira kuzisachi ma-negative vibes. Be positive. I don't know what you're gonna say or I'd rather inini zvangu handingambokommente ikoko. Varume vanorova
varume vari kurova vakadzima ndo vari kuhura. Unorova anobva kunohura, unoziva kuti uchibva kunohura anouya une hasha. I don't know why. Anobva kumba akafara. Murume achidzoka kumba ndiari trust advance munhu change iri wako. kubva kuvanhu vanohura. Ndo vari kunoita zvewe. Mukadzi anganyadzisa ndaurigwa Yeah. ne100. And anouya achirohwa Wakaona nemunhu usvika amuhurira. palevel. Zvinovarwadza. Wakaona usvika palevel yekutoti zvichika you cannot trust munhu uri kurara naye wakadai soko. You are twisting and turning. That relationship is toxic. It's not healthy for you. You don't need to be in that relationship. Huh? You don't have to put yourself through that. Thank you. Vasikana vari kuti trusting a cheat unofa uchihurigwa. Dai tisina kuvhura mafoni takafa neAIDS. Uye ari kuti foni inobatwa if you don't trust munhu. Kana usinga trust munhu wako shamwari, bata foni. Investigate. Vasikana vari kuti Okay, then kana okay, then vakainvestigate vachona vavanika then kana vakaona zvavakaonawo vakazvakapreventa that then they moved on, then bless them. Exactly. That's good. That's a blessing in so disguise. we need Well to done encourage to people them. to move on, But to find matches. but don't encourage people to get paranoid. No, they are not paranoid. Vanhu vari kutosuspecta. Don't get people to get paranoid. Kuramba nefoni Avo yako. ava vataura kava ava vataura kava vanhu vekutoti vakatobata vanhu handitika zvanga vaona kutoti vazobata mafoni yavo hatina kutaura nezvazvo handiti because unengotoona something tichazokupa kuti ubate foni iyoyo iyo kana uchikuona foni isina password ingori ipapa papa yekuti iyo unokwanisa todairo tototi hano hali ari toyazi ukoko unoinvestigata je obvious wakaona ichiswa chinenaka haisi kurira foni iri kuti kutsvake munhu ane vibrator nge munhu ane vibrator obvious uchada kuinvestigata. Thank you. Saka wadzoka saka uri kutaura zvinhu uri kuzvipindura uri kuinda uchida iso no way yako yauda kuputa mawedzi ako ona uri kuisa chi kune level yako nehau maanswero akuda kuitwa iwewe. Ini ndingokupindurawo chi general. How I would answer a simple conversation. I don't feel like I'm in an interview, or I don't feel like I just feel like I'm just having a conversation with my brother. Yeah, thank you so much. Saka iwo Sidika wabvuma kuti waona okay. Thank you Sid. Right. Saka it looks like tazobvumirana na Sid kuti yo aungo tuchipinda marriage oloti guys ndilo investigate mudiwa wangu. No. Waona phone ya baba vanoda kuti let me tell you zvinoita vanhu anohura. Munhu anohura anoda kubata phone yako asi yado kutaura zvinhu zvevanhu vanohura anyway. Saka I think takaitaura munongozocheka live iyoyo. Munhu anoinvest haungoti uchipinda marriage muri kuhoneymoon wototanga kuinvestigate. Phone inovhura iwe ukaona iye achingoda kucheka phone yako because vanhu vachona vari paranoid ivava zvavanoita vanhu vanochita. They are so paranoid. Vanoda kucheka phone dzevamwe dzavo dzisingachekewi. Like iwe kana uri trustworthy unotyirei kuchekerwa phone. Saka ndo panozotanga investigation but ndiri kuti dzikamai musaita waramba nefoni yako ndakuitora. No, take your time. Haasi kuda nefoni yake akaisa password. Excuse yavanopa ndinotya kuti vana vanozoona some of the messages dzinopinda dzevanhu vekubasa kwedu pono inopinda muuyu magroup saka handidi kuti vana vaione. Okay, mudiwa wangu ndokupa yangu password, chinja naiphone. Umwe muhuri anowanzoda kuona yako because muhuri haadi kuhurigwa. Muhuri hakuna munhu anohura anoda kuhurigwa. Subject iyo ino anoyava huri. Munhu anohura vasingahuri vanoda kuti mufana ari kuwestireko time. So iyi subject ndaisira vanohura nevari kuhurigwa. Kumunhu asingahuri unoza kunyaya yedoro ina don't get tempted nedoro. Sidi anga kabata kendi rake kanako asi ukabata fanta yekuzimbabwe yaya I get tempted Sidi waiwane pifanta. Ndoona ndo zvakaita vanhu vanohura. Iyi live iyi ndeye vanhu vari kuhurigwa vari kufunga kuti vari kuhurigwa. Ende ndakuudza Sidi ataura akati chinopa kuti iwo uzotanga kuda kubata phone ndechekuti baba vari kuenda naye kutoilet vari kugeza vakairuma. Chewing-gum yangu yaenda. Baba vari kugeza vakaruma phone. Asi iwe yako vanoda kuiona. Manheru vari kuda kuona phone yako.
masikati vanoda kuona foni yako asi ivo havadi kuona yavo. Chinocomplicata love ndechekudai so. Aiwa, zviri nani ukwire mugomo uwane gudo pane kugara pamba pako uchiti hakuna makudo. Vimbai shiri, hanzo kakwira mugomo uchitsvaka gudo noriwana. Vimbai. Ini ndinoti zviri nani ukwire mugomo ugare waziva kuti gomo riri pedo nepamba penyu rine makudo kuitira kuti kana wakubva pamba usiya wafensa mumengo unoona mengo dzese dzakadliwa. That statement ndogara nichinzwa. Hey, ukatsvaka gudo noriwana. Hey, ukanotestiwa inokubata edzi. Zviri nani utotestiwa uonekwa kuti unayo wotoita something about it. Panongogara usingazivi unoza kana iyo tsumo iyo yakavora tsumo iyo. Vimbai, haina, I disagree. Zviri nani utofind out as soon as possible. Vamwe venyu you are regretting kuti murume akandiurira kubva ndine 20 years. Dene ndakasiyana nendakadawo nomwe murume ari nani. Iko zvino manje hamuchina malooks amaive nawo. Maramba na 45 zvakurema kuti muchiluka nice mupinde pamarket. So ini ndinoti dena mama akadodiscover kuti murume uyu yaikuabuse yaiuyu makazvidiscover muchine 32 garo richakamira flat belly. Dene zveso makafamba nemwe nzira iri nani. Most people vanozotanga vari discover kuti this marriage is going nowhere at 42, 43. 40 yacho yaunozonida ipapo kuti uchikompita nema 33 aya vamwe vari kutanga kuva serious, vana 31, vana 10 izvi, zvasikana izvi, vana vimba izvi. Isusu nema 42 yedu kuti tichikompita nemwi manje. Ende vakadzi makawandisa. Right now, even murume anenge ada kurora mukadzi ane 41. Achida ndozomboita kamwana 1. Anowana option yekamwe kane 33 kachikudza kuti even mapatla ndokuitira I'm still okay ndinongori nemwana 1 toita 3. Competition yacho yatosiyana. Imwe aiwa ndaneta zvokuzvaraboda. So what I'm trying to do ndezvokuti shamwari zviri nani ukurumidze kudiscover gudo. Urunzwa discover kuti gudo riri mugomo earlier uchitovaka imba yako usati wapedza kuvaka wodiscover shamwari pandiri kuvaka pane makudo mugomo iri, then wotodecide ndovaka imba here pana vandongova chachati tovata pano ndotonozonovakirawo kumangwana. Yokuzoinvestigate wavaka musha waisa foundation wodiscover kuti ndavaka imba pachazozara dhamu maflooding anoitika kuchitungwiza aya. Ndozunza kuti council yanga isingazvizivi here kuti payaivaka yaya isingaziti Ruizi uko rimwe gore unoona pakaflooda kudai so vakavaka muguvi andoona. Saka kwirai mugomo mubate. And signs of a cheat are there. Stay awake people. Duchess urunzwisisa. Unazati yokuti I believe wako nde wako no matter what age. Duchess varume goes with what we see. We go with what we see. Parama unonyatsonzvira munhu titsiti mana munhu ari kutry, she's trying really hard, but I mean catchment area yacho wakuzvilimita. Inini I prefer zvangu kuti vasikana vachiri young, please don't try to change a person zvataura nasid. And wakangoona pane masigns cheating, quickly investigate. Bata kuti ndezveshuwa. You don't want to leave someone uchifunga kuti achita woita move on yanga chirwa nasid. You move on uchifunga kuti munhu achita iye asina kuchita, maybe anga chiflatter. So ndo anachiti calm down, take your road, calm down. Munhu anochita anongozokujairira nokuitira imwe mistake inongori stupid nomwana akadorara pabed wotoziya uende kubuda kumarriage uchinyatsoziva ndabuda ndachitiwa kwakanaka kukunda kubuda uchisuspecta. Right now vamwe vanhu vakasiya havana sure. And speak for yourself, sha. Okay. I don't know, Duchess kuda feichi here. Murukuti mukakompita nevari kuma 31, 32. Ini nangu ndichiona hangu competition dzacho na ndakatarisa ndichiobserve ndiri kuno ndinoona kuti kumakata chaiko. It's fine mozoramba nenyuma ane 46 years sezvo mataura mukati speak for yourself, but ndinoda kuadvisa vanoda kubatsirwa. Girls, before you make so many mistakes, kune vamwe vanhu vari kuita vana 5, 6 nemunhu wavanoziva ari kuvachita wavacharamba vane 39 years. What's the point? Vana vese ende vana vese vane vabuda mumba mamai vaihura kana mababa vaihura marriage yavo vanotohura chete. They are very, very likely. There are studies that are there. Google them, you find them. Really big studies.
vana vakakurira mumhuri namai vakambohura, they are likely to hura as well. Duchess, ndazviona kuti uri mwana mudiki. At that age, munhu wese anofunga kuti ane plenty of time. 32, I've got plenty of time. Before you find out, uchatozoona kuti it's not as easy as you think. Inini zvangu inini, I would rather munhu aroorwe 25, woita vana vake 2 or 3, oenjoya nevana vake achikura, achivaona achikura, achienda kumaholidays, achidzoka nevana vake, family time. Because kuma40 ko kwakaipa. Hanzi saka uri kuti ma30 years mahure here. No, Sidi, handisi kuti ma30 years mahure. Ndiri kuti 30 years havachada zvechihure izvo. Ukaona munhu achiri kuita zvechihure kuma30 years ka, maybe akanonoka kutanga. Chihure chinoitwa 20, 21, 20 flating chiti. Ingongo chitaura kuti ndakamboita zvangu ndikazongopedzera vava serious. By 25 mukadzi chaiche anenge kutoda ukaona ma 25-year-olds vanongoona zvese zviri kuitwa nema 26. At 16 vanodanana with a 16-year-old. At 18 vanodanana with a 20-year-old. At 21, 22 vanogona kudanana at 23-year-old. But pavanoti 25 vakutanga kuluka higher, 32, 30 years old, munhu ari mature. And most of these arguments, ndakataura palive yanga nezuro, most of these arguments zvinoitika muma-relationship, they are down to immaturity of a man. Munhurume anenge ari immature. One of them anenge ari immature. That's why chizona vakadzi vachizotorwa nemunhu ari even 10 years older. But zvine pazvinonetsa, watorwa nemunhu ari 10 right now at 44, ndogona kutora ne34 zvigomboti chochocho. But pandinozoti 54, iye achiti 44, pakaipa. Hanzi uri kunyema. Yes, by 25 be married and 32 finish kuzvara. But wambonditi talk yandimairuva ndokufunga kwangu inini 32 wapedza kuzvara, saka paunenge uchiti 45 vana vako vakazvara ne32 anenge ari pagood age yokuti uri kumuraiza. Hapana cho chinonetsa sokuti uri kuma40s wakuraiza kasvava, uri kumhanya nako kari kukusiya uchida kukapfekedza napi uchida kuenda town, kanotenderera netebho kutosvika wadoita kutsvaka danda ukabata nedanda. So because you're not fit in them, hanzi uri kunyepa. Anyway, Sidi, pesa pandenda hanzi ndiri kunyepa, ndichangoda kuti ndoti it's my opinion, right? But chandiri kutaura ndechokuti guys, zvandinofunga inini hangu ndezvokuti zviri nani discover kuti gudo riripo parelationship pane kuti aiwa I want to be, because masigns echihure munoapiwa. Munhu wese anohura anokupa masigns. Iwe unokuda kuti wakaputirwa nelove, especially when you're young. Unenge wakaputirwa nelove, ukandoona ndine baby munoti maybe rarava yakuzoita homework. Ndikadai phone yangu ndikadzima, mira I can't give you my phone, ndikadai ndikadelete something, ndikadelete ndozokupa iwoti maybe anga achida kucorrecta phone yake. You can see kuti ndanchidelete something. So why are you really giving yourself a headache nekukontinya nerelationship yaunongoona kuti uyu munhu uyu ari kukushowa masigns ekuchita? Hanzi Mzaya, you need to come to Sydney boot camp. Per age add me. And this was that per age ari kuti chi Sidi. Sidi varume Sidi anonakidza kueda. Mira malife angu mazhinji anga ndandajara kuita malife ndisina eda tinzwe ndobva ndazongofara zvangu ndobva ndarova eda kusvika papi. Sidi age kudii? Alright mukoma zanzeka mukunyatsondinzwa. Pane zvinhu zvamukutaura, zvimwe zvinhu ndikuagriya nazvo, zvimwe zvinhu ndikudisagriya nazvo, but ezvinezvi pamuri ezvinezvika muri palive ne and ndikupikisana nezvimwe zvinhu zvamuda kuinstalla mubrain dzevanhu zvokuti ndoti izvo aiwa izvi hazvisi unzwa. Like Funka, I see you attacking my age, and age is just a number. Vanhu vanomature zvakasiyana. As you said earlier on, the apple doesn't fall too far from the tree. Zvimwe zvachona zvinenge zvichienda nekuti munhu akarezwa sei. Kuna mwana anoziya nhamoka, unzwa.
zvokuti akakurumidza kuna mwana akakurumidza kukura kupfuura mwana unzo ndaifanga ndokupa examples vakafanana nekudheni kwekuya kuzimbabwe waiona but handisi kuti ndikujaja ndichiti munhu wese ndizvaari ingori example andika waona kuti vanhu vaikurira kana tifanga mumasabhabhu vave aiti akabva kuchikoro gedhirovha rakiwa hasi kutamba kurodhi hasi kuita sei hasi kuexposwa kune zvinhu zvakawanda kwete kuti kana uri kumarokesheni ka kana ukasatorara kana padheni uchigara kumafulasi kumatapi kwekueka vanotofanira kuti space yekutambarara iripo ukunzwa but it doesn't mean kuti izvo nekuti izvo munhu yeye angasvika 30 years akuda chihure munhu yeye angasvika 18 years angasikaziye indoti izvo kana munhu angasvika ke paage yekuti achiroorwa amukadzi notuti mamaina handitika munhu nemunhu anofanira kujajwa nepfungwa nemwoyo not neage. No, yes, I agree. Because kuna mwana anomature at 40, kuna other people that mature at 20, other people mature at 24. It depends nekuti jeni yako yangoti famba life yange kamereketa. Indakanonoka kumature, you're right. Ndakanonoka ndakama. Saka ipapo chika, I totally disagree. Pakuti unotaura kuti izvo kana uri 42 year old wakasangana kana kuti ne24 year old zvichazobhainda kumberi uko ana Mugabe vana vachingoona vawanana naGrace Marufa but pane maage difference mangani chirengwa mukadzi wake ane age difference yake nani mumwe vice president mumwe mukadzi wake ndikinowana vane makore mangani maage difference mangani pane cash ngatimbomira kujaja pane cash please but cash yatona iyoyo kana ichikwanisa kuzvichinja rudo rwacho nerworoka ruchizoita patime span yake yarugara iyoyo life yake history yake akatonyora anga atori mukadzi wake hazvitanzi anga ari mukadzi wekeshi yaMugabe anga ari mukadzi waMugabe noti mukadzi wekeshi. No, I agree with you. Right, Sekuru City nyaya iripo ndekudai so pamataura fact but panyaya yeage ndiri kungoita a little generalization yokuti vakadzi it's very rare kuti mukadzi akuma 32 ambodawo zvako zvokutamba newo chiti uyakumba kwangu tingowana kune vauri kusangana navo itoti kune vakadzi vandiri kusangana navo because ininika ndo age group yandangachimbomhanya nayo ana anchona hangu zvanga zvakarurama yourself. At that age vasingadi kuita serious pamwewo ndini ndasikadi kuita serious antiwaona izvonzeka munhu wanika waundofanira kutoita guarantee naye manje ka tip yako yanga ifanira ngoistopa manje inini andoziya inini makore angu andagara panapa wakatowana baby mama uri kunzwaka because ka munhu iyeka haasida kuramba achiintroduce kuti aconfuse mwana ndokuti kana ari sharp pabrain uri kunzwa kune vanhu vakasiyana siyana munhu iyeye atori much safer uri kunzwa exactly that's exactly what I'm saying. I don't think what you're saying is it? Yeah, that's what I'm saying. Okay, if that's what you're saying, then that's cool. In order for it's a safer option, but it doesn't mean kuti izvojiga vese votosangana navo vese vanongori safe because kwatine vamwe ka vakatoroho hit and run ka aritotaura kuti akaisa call yake apa kana kuti atirwa injection yake kudai so tokuzoti ramusotoda mwana uchidhumira chati handife ndakazvara 40 chimwe chimwana futi kupuwa nezvemabore ngoma izvi hazviite anofanira kuita something special then kozoita vamwe vanhu ka vekuti izvochika anotanga kukutora serious ka musi wako unobvisa rora kumba kwako kana mungori ichi makangodaisoka muchingodhetana kazoti boyfriend ukunzwa anobvisa mari mumba kwedu ndichiri kutsvaga saka ziya kuti ese mabhizinesi eyo unaseparata sei pane muchato here are you dating unzwa how relationship yachona ichii iri kureva chii contract yenyama akasainirana yachona pakutanga ngeri yechii
akuna zvitanga zvichinja contract just because watanga kunakirwa negambi yes wautanga kuti okay esezwa wangu but pakutanga ukambotanga uchimbotizvo ndina madhamu kana kuti nechimwe chibhebhi changu pasaidi apa wautanga kunakirwa negamba kutanga kuda kumupa iye mutemo iwo zvauri kuita kusaidi ikoko kana una madhamu ka boys zvasingaziye manje ndika iyo nekutoti ndina madhamu kudhena ndika une small house ane but small house yako yakazokudza kuti iwo utoriwo small house kwairiwoka wakuti exactly I agree with you saka ziya chete taura kanda makadzi ako patable oziya contract yako oremekedza contract yako exactly then ipapo masasi kapo uvhoziva futi chika art because zvina zvinoenderana neart ka uri kunzwa ka kana chiri chibhebhika chekuti chakakupa chikapa chekuti chinokudzungaidzisa papa zvokuti unopenga kana mhomuzi unokanganwa ka chinotoita pawo ndotochipa pawa racho chinotokudza kuti shamwari mwana wekotitokoya ndiri kumona pano unotozviziva izvozvo iwewoka kana uchinzizvo nemugwara chacho unonyatsozvambura munhu iye majisport ake uri kwaziya munhu ari kutundeka unokwanisa kuti abig man voice rinoti uri kubva upi ngwene then ozoitawo pamwe pekuti chika kana pasina madhiri mamwe ayayika mira unodziwa kuti unodisturb nemubvunzo haudi kuteerera you listen to reply you don't listen to understand learn to listen to understand than to listen to reply inozowandisa mubvunzo yacho because apa wakuti unokontrola munhu nomugwara kapa because zvimwe zvatonaka tenge chitoziya inenge tori trap kwauri ndinozoti tabvunza kudai neinchatsetsenura bo zvinhu zvandikutaura kazvi ndikutaura semunhu ane experience ka anzara zvinhu zvefembera ka we are talking about life here ona anzara zvinhu zvefembera panapa ndokuudza zvatotoziya unzwa kana une mugware wako utinyatsozoroti ambuya ava ndakavabata kuti dzvi yangu ini ndvene mbiri fangai manigerian nokotsinzi murume wangu kana manigerian pasi unozviziva kuti makadzi vekunigeria vamuri kurumbidza vari kutiza washuya kwatiri waudzwa ataura nenyaya vakadzi vemanigerian ndiani iwe uri kuti manigerian as if handina kudaro as I said you are listening to reply you're not listening to understand iwe unonditi saka zviri kukuvhiringa ka because ka panoenda svika pahafu yezvi zvangu ofwa asuma kuti ndobva apedza akadai rikarivha namudai so ndopatikuva tavhiringana ipapo saka newewe ka is a no win situation aiti zvaunoda kuita iwewe ka nezvako zvaunotoziya ka unotobhilivha nakudhara ka ino unotobhilivha kuti hakuna zvimwe zviri different but uchikangana kuti chika what you are saying you already know what you are saying right now you already know zvauri kudzokorodza zvinezvi palife ine you already know unzwa what you need to do is to hear something that you don't know saka cd ndizvausiri kuda kunzwa manje zvausiri kuziya because zvazvinyowanika unoziva zvinoita kana uchiinterviewa munhu unomutataura don't want to put a lead haisi interview ndaramba interview ndakudza kuti let's have a conversation. Okay, it's a conversation. Yeah, when you're having a conversation, listen. Yeah. There is passive listening. There is what listening. There is listening to argue, like Zongotaura. Koya inonzi emphatic listening. Koya imwe yekuti unenge ndichizvisa maoko ako iwo. Ndakubvunza ndikati. Right. So do you mean kuti iwewe munhu anenge ane mugwara wataura ndiye ane license rokuti acontrol umwe murelationship here? Ndangandisati ndatombopedza kuti nditokuudza izvozvo wakutoita question yako. But ye diengu ndindauya nestatement iyoyo wanga usingaifunge ka aunondiseti ndiipedze ka enezvi yaa question yako manje chipedza tinzo ndati kuti kune mabig man talk ziya munhu wako urunzwa ukuona munhu wako achikukuza uriko kwanika unengotonoka power unotofunza kuti where you been 4 o'clock ine but kana uchiziva kuti okay padheni pachona ka hapana chinhu chauri kunza patebhuru kusviro kwachona idhololo then munhu akungouyawo ukoko apa tokuigiro hupfu futi wautanga udazoti ungochihura
So obviously voice rako harinzwike ipapo because uritori irrelevant. Saka ilove here. Kana love yodero Inenge isiri love but unenge wakaridza munhu uri kunzwaka pamaliriki pepe because majority isusu yedu culture kweduka boys ndidzo dzinosvikira mabhebhi inokuti mabhebhi ndo anosvikira boys katautira culture kwedu although kuno kwatinogara kuno kunokwanisa kusvikirwa handiti but kwedu uku kokoko ndiwo wakasvikira ka handiti bhebhi handiti saka isedi chimboadvise vanhu vatita hurigwa toda kubatawo munhu anohura semunhu akambohuravo tiudzewo kuti vanga vabata kune munhu ada kubata kune munhu ada kubata ka munhu kutoti amurira sei haasati ahurirwa bozi adototsvaga nyaya ngaazisiye kune akahurirwa uya ndika one chinhu wani chandoda kukuudza kanoti kune munhu anenge akahurirwa na before watanga kuda kurana your mouth bwa kune vanhu handika because once watodza munhu wechi2 wechi3 ka wakutoenda pakutoti yato no turning back because uchanyara ka kuti uzonzwa zorutora futi hurerere chimbotaya ngosovhanana nenyaya yako nehurere rako muri 2 makwanisa kuregererana kana kugadzirisana muri 2 ka muchiri 2 akunototizvo wahurirwa utanga kudza moms kuti iri hurero obvious toti ana moms masistrani apa again waakutaura futi ka kundipindurira sei uri nongondisiya nongokupindura uri undiudzire chii wandibvunza saka iweka ndandisaka ndambokudza kuti zvinhu zvese zvakutotaura kaizvi uri toziva zvauri kuda iwo iwe uri kuziva koda kuti ende conversation zvinyowana usida kuzvinzwa iwe cd zvinyowana usida kunzwa ndinoda kukuudza avasikuda kukakavadzana ini ndoda kukuudza something zvausingaziye iwe urikutaura zvinhu zvaunoziva aiwa vanhu vabvunza toda kubata munhu ari kuhura tomubata sei but wandisiya kuti ndikupedzisire kukuudza here wandisiya kuti ndipedzisire uri kutaura vanobata munhu ndosandakukata ndiri kuti udza ndataura zvinhu zviri 2 ndataura zvinhu zviri 2 ndataura pakutanga veve vari kuda kubata veve ungidzira ausati wabata zvisiye usazvitsvage because youare bringing a problem unzwa kana kuti inonzi chika stereotyping unzwa 90% yevanhu vanostereotype kwakuzonzi imbavha nyangwe kana anga asingabeka anopedzisira aba anonzonzi hure anopedzisira zoti hurira izvozvo psychologically katautara psychology statistics ndizvo inoprova izvozvo katautara zvemabhuku manje yes saka muri kuzvinzwa here vanhu do not stereotype kana muchifunga kuti muri kuhurigwa please musazvifunga usina mafacts usati wahurirwa ibva kusensi iyoyo mindset iyoyo zvibvise papo ndisatani ndidevhu wadotopwanyira zvinhu zvako iye ibva ikoko usafungidzire but then kana wabata munhu wako kuti munhu wako ihuri love kumhanyira kuda ku 28 munyaya iyoyo ka because ka zvichazokutadzisa kuti uzoti chi awa ndichiri kumuda still chimamira ndisturb awa chimamira ndisturb ukunzwa then ka kana waita sei wabata munhu wako pepe muri 2 muzvire pasaidi muri 2 apadiyo mutaurana kana muchiregererana nenyuka mupanana makadaro the minute that you tell your best friend, the minute that you tell your sister, the minute that you tell your uncle, your mom, and whether wango chimuda sega, they are not going to support you to do the bozango chizotokarwa say. Then iwewe andika kutuzo chitanga uzozokera futi chika paposition yeye kutoti wakuda kuti real to yourself andika kuti munhu wako uchingomuda nyangwe nehure hwake ka paakunedza uchaluza hama kana kuti uchaluza munhu wako uri kudaka, then you are not going to be happy upenyu wako wese. Ko kana hama dzacho dziridzo dzada kuudza kuti murume wako ari kuhura takamuona kune imwe town patataenda kuholiday woita sei?
hama sister vako ndo vadokudza patakaenda uyu ndichinohura uko ka ndakasangana newenyu vachihura. Okay, then ipapo unofanira kuziva kuti inoita sei unoseparata the two. You listen to your hearts, you respect them for telling you because they are caring and they care about you, they care about your feelings, they care about your health, they are protecting you. Don't go against them, but munhu wako uyo still akona kumuchallenge pamberi pevanhu ivavo first. Kana uchizototi uda kuseva relationship iyo, taura naye whatever conclusion inyamune masvika kana unga uchiri kumuda ogadzirisana nemunhu wako uyo akunzira nyaya iyo yandika is a relative kuti anonzanzika mumwe mukazi, you know I respect that you care about me, but I don't know kuti apa kakapa nyaya yemunhu kwako ihure ichichi chanotwadzisane ndopfuura sei because unenge wakutonida help, wakutonida rubatsiro, because it's either kuti unenge une low self esteem, ukaluza confidence, ukaita sei wakutoti zvichibuildwa izvozvo zvakuda kuti zvichibuildwa nemapato akasiyana siyana. Kana munhu wachonakudze kana asina maskills achonayoka anofanira kunge achikwanisa kulead direction yekutoti ukwanise kuti stand up for yourself, because no one deserves to be living that kind of a life. Okay, saka hakuna munhu anodeserve. Saka pama muchimbotanga patatanga conversation nandikanganika mati kana wadongoona waurwa move on. Saka iko zvino chii chakutaura ichi? Ichi chakutaura manje ndini ndakutaura ndika pape panga ndichikupindura pape ndika ndachikupindura zvaunoda kwanga uchilidha question yako kuti unzwe answer yako inolidha kune imwe question zvichienderana neprogram yako, but not generalizing and actually you letting me speak kwandira ndika like fanga zvine zvanongo chita swanire watocreate question out of it, but this is your forum, but I'm very well aware of that. This is what you're trying to do, jinx, bender, but I'm not here to do that. Okay. I'm just here to say my opinion. Okay. Saka, let's but I clock that. Okay. Inena angusa psychologist, maybe those are going to notice, but une here mamwe mafacts unoti vakomana. You're a psychologist. You're a psychologist. Yes. Saka apa paezvo kana uri psychologist ndika diverting tactics ndika haanga imposed pandiri, because there's no need kuti undidivhete uchidaro because I'm not a victim here. Okay, and I'm not a client. I know, right? So ndinotokwanisa tosensa kuti matactic yawo kwauriyo reverse psychology, diverting tactics. But this is just a general talking. It's general. Okay, Mirai, ndiri kuti nini? Ndauya nevasikana 5 panapa. Pavanhu 10 ava, well, kune vamwe vasiri kuva mukazocheka video iyi inenge yakuma 1000, right? Pavanhu vari kuapi ava, pane vasikana 10 vari murelationship. Hoyo CD yavo vauya kuoffice kwenyu, muoffice menyu vari kuda kuziva nai mukoma CD. Kudawo kuziva kuti totarisa zvipi kana tichifungira kuti varume vedu vari kutichita. Tipewo information. Okay, unotanga kuona but I cannot generalize and I cannot assume kuti both vanhu vari kuchinja urunzwa, but kana chingotaurawo like from my experience I think kuti unotanga kuona kuti commitment intanga kuti sei intanga kudzika urunzwa things and time yamaspenda muri mese yaurunzwa inotanga kukatwa down unzwa pakucommunicata chaipo munhu anokwanisa ngotanga ngoita snappy zvizvo tinokwanisa kufunga kuti munhu aenda kumwedzi oye rounded hapana chinhu chaunotaura chekutoti anenge ari kukona kwako zvinhu zvese unenge uchingobhilidwa uchingoitwa sei you know when kana uchidhira nemunhu asiri kuda kuve aripo angoripo pakuti ari kufuswa nesituation. You feel it. Again, you will feel it. We're gone. On. But otherwise, in this one, don't say this one good as assume on. Because I believe what it is. When we say when react different situations.
I can only speak for me on how I would react. But I cannot speak about how you'd react. Because I never know how you'd react because we are different peoples. Saka akwana here mamarezi hapana imwe chitiri mataura tu. Ndangotaura kaya I think kuti commitment pakutanga kwayona zvimwe zvinenge zvapersonal. Maybe pangu ndofunga ukarefreza question yako ukanditi inini ndo kuviga foni zvakaita sekuviga foni zvakaita sekuramba kuda kucheka yako zvakaramba sekuviga mafoni nechika zvinodependa. Unokwanisa kutanga kudanana nemwe munhu angutanga ari chilled then automatically yobva ngotanga kuita psychotic. Zvekuti kana nyangana hama dzako dzese kana makazeni ako ese anotumidzirwa mameseji akangoti asitachite riri sexy chete kana kangonzi sasha chete asingazikanwa vanzi ebwe murume wangu who are you vachinterrogata kunzwa kune mamwe makazeni mamwe futa mamwe tane dzungu nawo kada kajaidzwa ototi ko iwewe ndiwani zvobvoromotsana kwakuyandika yotoziya zvako obva utofonera wanzi ya kamukadzi kako kuda ndidai so manje ndakabopa kana kuti iwe mukomana wako ada ndijairira asi kuti ndiri sekuru wako here kunzwa anoziva kwandakabva newe here nemahistory nemabackground yedu kaya. It's long. It's a big process. It's not something that we can just open and shut right now. Okay, it's dealt with like this. It depends with an incident. Every incident is different. That's what I think. So I like to deal nezvinhu as they come. I don't want to situation yese incident yese ontounzaka. I take it different because he is different. Yeah. Marlene Nicholas, life is not simple. Not every woman is fortunate enough to find love and marriage at 25. I agree with that. Mom power advice, and I late finder. Now, is where that person is casting the fishing rod. You attract who you are. It's where you're hunting, your hunting grounds. Change your hunting grounds. Change your social circles. Because you are attitude. Because vanhu vakawanda chinhu chakawanda chinorwina vanhu vakawanda kuti vasasangane nevanhu vavo vanhu vane madouble standards unzwa iwe dzinza renyu rese hakuna kana munhu akamboita kana bhara but kuda munhu ane x5 iwe watona iwewe handika hauna dhora recredit but utoti you don't like a broke guy. What do you mean? Akakudza kuti broke guy ari kuda munhu asina dhora recredit ndiani. Saka vanhu ona dzidzawo maground ako enderana level ako hakuna ona enda pfungwa nemwoyo ukada tesa material things izi kunzwaka inini ndiri mukachitangwena kangu kanaka nini but nesira kuti ndikuda bebhi rinogara kunonzi kukambanje kukachi akakuudza kuti bebhi rikambanje rikuda inini nikachitangwena kangu ndiani ndenge ndamwana ndakamira papi saka zvozvo zvinongodependa ona iwe utoti hanzi kuda munhu ari educated but iwe uri grade 1 kuonza saka zvimwe zvenuka don't look at material things. Hakuna kutarisa ma-achievements emumwe munhu ka okuattracta fall in mental state yemunhu nemwoyo wemunhu zvimwe zvese zvingazvongoita bonus. Inini I would like mumwe munhu wekutoti even kana chinzi zvokubuild our empire from scratch we start from one. I'm the same. Kutanga tese but akasvikawo kanawo tanga tiri fortunate kuti inino ndangofamboma mumastages andika mastage yao ndo atora kunge tingori tese ndezvedu tese handisi tepe munhu yanikachiti ukazosvika zvakadai wakaine poto here panapa once mental state of mind yako iri fucked up like that nemwoyo wako process yese fucked up. Thank you so much mkoma. Next time ndichakutsvakai next time ndokutega enza ndatanga topic vakaunza topic ndichatanga ndatombodiscussa nemwe tiri 2 ndombonzwawo mafungiro enyu indiri open but usiye basa rako but kana uchiuya panapo usiye basa rako kubasa kuna kuya basa rako naro panapa
because hadzisedze panapa psychology dzako idzi. But Anyway, thank you salute. so much. Thank you so much. One Mkoma love. City. Thank you so much. One love, my brother. One love, one love, one love. Bye. Mavanza Mkoma City. I hope tadzidza zvakawanda nhasi. Nhasi tambopinda une vamwe. Next time vanoda vane mafacts uyai. But it's very very important kuti mutore ivai mature mutore zvinhu zvamunonzwa zvinokubatsirai. We are not generalizing panapa, but ndinotora zvinhu zvandinofunga. Ndo zvandatanga ndichiita. Maybe uri kuchitwa. Teerawo zvataurwa naMukoma CD, moteerawo zvandambotaura inini. Tofamba mberi, live ndo zvayakaita. Unongoendawo musango unotorawo demo, utema muti waunoda nemabhendera waunenge wakaita nekuva straight kwaunenge wakaita, utorawo zvidhina zvaunoda uchivaka imba yako. Zvimwe zvinowanikwa kure, zvimwe zvinowanikwa padhuze. But hatisi kuti ivai paranoid. But kuti don't let anyone waste your time. Ndo yanga iri reason topic. Kuti kana uri murelationship yauri kufunga kuti uri kuchitwa, the sooner you find out, that was my idea. The sooner you find out kuti munhu ari kukuchita, the better, because it gives you time to move on. Vamwe vazotaura kuti ndezvako izvo, I can move on even at 45. Good luck. But inini I would rather zviri nano discover kuti wapinda mu wrong train pa first stop after the city wabuda, pane kudiscover kuti wapinda mu wrong lane kana let's say kudriver wapinda mu motorway. Usati wapinda mu motorway zviri nano discover kuti uri kuenda wrong way pachine roundabout yekuti utene back than kuti wapakati pemotorway kokuti shamwari utonodzokera kuLuton, hapana pekutena panapa. That's inini kufunga kwangu. Vamwe vanofunga kuti aiwa kana gudo wariona risiye rakadero. Inini indazoconcluda nchiti zviri nani useche makudo uchiri kuvaka imba yako musha wako, wosecha makudo ari padhuze pezvikomo ipapo, pane kuzotsvaka gudo wavaka musha wako wadzika midzi wozoti parwizi apa handei tinoona kuti pane makarwe here. Go and research first. Tanga waziva kuti munhu waonai ari kukuchita here usati wapinda marriage. Vamwe vari kuti okay, tanga waroorwa naye akazokuchita wosomusiya. Inini ndine idea yangu no, muchiri mukomana nemusikana, ita matests ako, ngaapase matests. Hawangopindi kamarriage, mupewo tumatest tokuti apase. Iva nekabhuku kako kane matics kuti anotika here this box riri kutikwa here, ko iri riri kutikwa here. So thank you so much Mukoma CD. Thank you vanhu vese vanga vari pano. Ndafara kutaura nemwi. Next time I hope Mukoma CD nevamwe vese muchapinda nemwe vanhukadzi timbonzwa kuside kwenyu. I'm happy nini kutanga live mopinda vanhukadzi muchikuvaudza vandakateerera zvangu. Satete Hurungu vanomboya achidzidzisa vanhu zvebonde, mavhidhiyo anga kutanga ariko zvakawanda. Thank you so much guys. Thank you. But zvimwe zvandakuudzai zvinogona kubetserai, zvinogona kukanganisirai, but musati ningadira jecha, hapana chadirwa jecha. Ndokudzidza kwatiri kutoita, tiri kutodzidza. And malive kana akaita vanhu vanenge vane maopinions akasiyana, zvinoratidza kuti handisi kungodictata. Ndinewo vanhu vari kundiudza siya basa rako, basa kwako chichichi, zvinobatsira izvozvo. So imimi sevanhu vakuru, you can take what you want, muchiteteresa, muchitora zvamunoda. Huku inosvika chikafu chirapa yoteteresa, zvimwe zvateteresa zvinozomera 5 years later. Huku iri kuvanda pasi pechinhu chakateteresa chichifangwa uchidya, yakateteresa chikanomera. So zvimwe zvandataura apa zvinogona kusamake sense now, but zvapinda musoro menyu. One day wamusituation yoti reminds me of that life. Chekuti murume wangu sei achiruma sipa achinda movie, achiruma phone achinda bathroom. Maybe he's cheating on me, or maybe or whatever. Sa ndinotenda zvikuru. Thank you so much. Thank you so much vagara vachindifollowa nevanoshare mavideos angu after. Vanobatsirika batsirikai. Remember